kana denga rasarudza haritarise mahodi, haritarise mateya, haritarise background, haritarise past yako. Whether baba vako vaiva n'anga hazvina basa izvozvo, whether sekuru vako vairoya hazvina basa izvozvo. Ndinonamatira anointing yemapopcorn. Shamwari kune rinotanga kuputika ngarirege kuvhaira nekuti mamwe anoteerera. Elakabahasa enakakayakaya likantalabaha. Shamwari kana vakatanga kutenga imba dzikama masitenda ana kupera newe. Repela baba kana wakatanga kuchata dzikama varume havana kupera newe. Ndinanondinzwa here pano, ndinanondinzwa here pano. Kana wakatanga bhizinesi haikona kuvhaira netumari, hauzivi wapedza yese. Ndiri kutevera by force by fire. Satana achinda asingade. Ndinouyawo ndiri kuona sizini yako yekuputika. Insika yama popcorn is the style and the character of popcorn. yekuti ese akafanana, But all of them, they look the same. ese isaizi imwe They chete, all look the same. ese anenge yellow They kwatari. all look yellow in color. But ukaudza pamoto, But if you bring them to the fire, ukaisa mafuta pani, but if you put hakuchikira nenguva imwe chete. one pump at the same time, Aiwa iro ratanga kupopa ngarirege kudadira mamwe. the one who has pumped, let it not look down upon the others which has not pumped. Dati ratanga kupopa ngarirege kushaina, First one you pump, nekuti mamwe akamirira vo hits, let it not look down upon them, akamirira fire, because the others are also, akamirira mukanda. they are also waiting for their Unonzwa mupani and you see them poto yakavharwa and the bar, inenge iri popa, but you hear some noise, some pop noise, wonzwa pati zii and then you hear wofunga kuti zvapera, and you think it's kare happening. kare uchanzwa po, But after some time you hear wonzwa the pop kuti sound, re-25 years and you know rapopawo, there are others. kare kare wonzwa rimwe po, After that you hear wonzwa kuti uya we40 years and you know that he apinda mugauni chena, she's also, nekuti parinopopa rinoshinja kala. because when it pops it changes its color. Yei mani, yei mani, yei mani, Do you hear me? rinopfeka imwe There hembe. is something that is Takuintroduce we fire. are introducing the You fire. are going to pop very soon. Your miracle is coming your way. You will never be the same again. When he opens the door for you, no man can shut the door. When he blesses you, no man can curse you. I am seeing the heaven is opening for you. Tarisa repadhuze newe. Say to somebody by your side, What pa? even the pop sound. Makatenga mota, You bought the car mukandishainira. and you were Danga nakamirira musangano wemoto. but I was waiting for the fire. Pauri kuintroducwa. The